Iwe nyora ndingitundola salmon kuma Chinese. Hasha TV nyaya sezvadziri. Ndoa zvikuru mudare mambo makope nemhosva huru yekuonekwa vakaunganidza huni zhinji dzerudzi rwemukute dzinokwana 8 cords. Famene nawo. Amai. Miti yakatemwa miti yei mikute nei Mukute chete. ine uwandu wakaita sei? 8 cords. Chii chakaita kuti muteme miti? yeHuni dzefoja takatora kumachina pavanogredha vachitora pro. Niyo machina yachipara mhosva futi munyika mangu kukura kutema miti futi. Vokutengeserai futi. Ava vana kutengesa isusu pavanongozvihina uku tinge takaenda tichitora. Machinese. Kumaine Yekudhao. Eh. Iwe nyora ndingitundola salmon kuma Chinese. Ngatiparadze nyika yedu. Mikute chamunofana kuziva ana asekuru dzinza revatema miti iyoyi inotirapa tisingazive kuti tinotorapwa nemiti iyoyi, saka inoda kuchengetedza. Foja pane uchirongwa chekuti migamu yanga iri kunzi simai migamu kuti muwane kurima foja, saka ibhizinesi kayo kutomeka mari. 8 cords. Mune tsamba nadzo ere dzokuti makatora kumachina? Tsamba handina baba. Kumereke kupuwa nasaba. Kusaziva. Muchambowo tsamba kadzokupupurirai kuti idzi shuwa sabhuku ikwechifuno kuti kutora huni kutora kuseri kwekwe. Ndasina kuziva baba, ndakatodzidziswa pavakauya kuti naifana kutora tsamba. Apa tanga tuti ratio per code imwe chete ibudzi pane 8 codes kureva kuti mbudzi 8 kana kuti mombe 2. Nokuti apa chimwe chinhu chandikuda kuti muzive vagari vari muno mumazowe ndechekuti zvakaonekwa nenyika yese pane mombe dzinodiwa dzekuita neuro kana zvinhu zvanetsa. Zuva rakacheka nyika ndakatsvaga mombe yakaenda kunoitwa neuro nemudzimu wenyika nehwai zvandakaenda kunotenga. Tichiita muchidare iroro mvura ichitanga kunaya, asi pane kunongedzwa kwezvimina nezvikanganiso. Nokuti zvanga zvanzi ndachida kuti ndione sekutaura kwavanga vari kuita vakadzidza vacho. Vakakutaura kuti mvura iri kutanga kunaya musi wa13 kunana 16 tikateererawo tese. Saka tisaedze isusu tiri vemhondoro. Zimbabwe ndemhondoro, kuda nekusada. Ndataurisa.
Mune chekutaura mai? Ndandine chikumbiro kuna baba. Kuna mambo. Kumbira yenyu. Baba ndandichikumbira kuti murango wangu ndaunzwa uye ndinokumbira kuchema kwamuri kuti azvigonwere kuti munondidzikisira. Kukudzikisira. Ndiri kutarisa constitution ndime makainyora kati. Ndime makainyora inini ndiri kuchengetedza nhaka heritage. Kwete imimi makutoziva. Vana vamuri kubereka nevazukuru venyu vachada kuti vaone chinonzi nunguru. Imi matema chinonzi hute. Imi matema zvinondirwadza. Saka ndinokushapura yavabereki. Ndinobvuma baba kuti ndakakanganisa asi kuchema kwandiri kuita kwamuri baba. Saka unobisa mombe imwe chete nembudzi 3.